kwete. Kana tese tikatambira shoko rokuti iro ZANU-PF ndo musangano une nhorovondo. Musangano uyu wakatangwa nevakuru vedu vakautanga panguva iyoyo. Sure uko vazhinji havachipo. Saka iwe nhasi ukafunga kuti ZANU-PF unoisa muhomwe, unofanana navaya vadhirera vaifunga kuti ZANU-PF unoiswa muhomwe. Haikwani muhomwe kana mudhuku romunhu, haikwani ZANU-PF. Asi tese nokureba kwedu kana kufupika, kuonda kana kufuta, kunota kana kuva murombo, tese tinokwana muhomwe ZANU-PF panguva yatetiri vapenyu. Zvino kana tose tadavira kuti ini newe tiri muZANU-PF nokuvona mabasa ayo, nokuvona zvayakamirira, obva waziva kuti hausi mukuru muZANU-PF, asi uri muZANU-PF ndo mune masimba evanhu. Imwi makadai mose nobuwandi hwenyu ndimwi masimba eZANU-PF. Kwete ini pano kana vandigere navo kuno, vose iva vandigere navo neni pamwe chete, masimba edu anobva kwamuri. Imwi ndimwi vakuru. Ingozivai kuti anopa masimba nomupiwa mukuru ndiani? Mupiwe masimba ndiye mukuru, noti kana asingada haakupi. Saka ndichiti imwi member dzeZANU-PF, so musangano weZANU-PF, ZANU-PF is a mass party, ndo kune masimba emusangano, ndo vakuru vamusangano vanosungirwa kuremekeza membership yeZANU-PF, kuremedza vanhu vomusangano. Kana vanenge vadero vachagara, vagogara mari muhutungamiriri, nokuti vanenge vakudza vanhu vanovapa masimba okutungamirira. Kuno kuMashi West ndavuya. Tavuya iri nguva ine zvinhu zviviri. Chokutanga ndechokuti iko hama dzangu hatichiwiriranayi kuti kwatava kuenda uku, kwatatarira uku, tese tobatana to create a new Zimbabwe, a Zimbabwe we want. Zimbabwe inobuda matiri, where everyone will live in peace. Everyone will be happy at home and at work. Where everyone is important, where everyone feels he is a Zimbabwean full and a fool. This is a new dawn. Tine maziso asati vonesesi, tinonzwa hatinzwisisi, asi wakaropafadzwa iwe kuona zuva ranhasi Zimbabwe yava itsva,
Zimbabwe ichatanga rwendo rutsva rwokuvaka Zimbabwe yatinoda, yatinowirira, isina kuzvidzana, asi kuti umwe neumwe ave neshungu dzokuvaka, ave neshungu dzokubatsira. Kana tadaro, we will build the Zimbabwe we want. Kubva muna November, sokurondedzerwa kwamaitwa naVice President, Central Committee yedu muna November yagara ma-G40 aya, mambimbindoga aya, arasei vakarasiwa. Parliament ikativo tinoda kuti president vanga varipo vaMugabe, tinoda muite izvi, kana musina kuita izvo zvatinoda, pane impeachment yatinokuitesai kuparliament yokuti muri kuregera zvinhu zvichiitika zvisina kukodzera kuti zviitike, muchiregera vanhu vasina masimba vachitora masimba enyu vachiashandisa makatarira. Kudzamara ivo vati haiwa zvakanaka ndakuita step down, sokurondedzerwa kwamakaita. Tikasvika pa24 November, Central Committee yedu ikasarudza kuti toda border jump yedu idzoke. Kana yadzoka, toiti ngaichitungamirira sapresident wenyika. Muna December patakaita Congress yedu muna December, mukazondisarudza kutungamirira musangano pa extraordinary Congress yakazoitika muna December. Taita izvozvo, takagara pasi nevamwe vangu kuti zvino rwendo rotofamba uru totanga nepapi, toshuma ani nani mukati menyika kuti tava narwendo rutsva, tine rwendo rwatavakufamba rwendo rutsva. Takawirirana kuti hapana nyika isina vene vayo, hapana mutunhu usina varidzi. Tabudziwa panapa dunhu ratiri rino nderamambo nemakonde. Saka hapana kana pakati penyu pana umwe anoziva mwe mutunhu usina munhu ngaauye atibudze tinotora. Hapana mutunhu muno muZimbabwe pakati peZambezi neLimpopo wakati mutunhu uyu hauna munhu. Saka naizvozvo takatanga chokutanga kuunganidza vese emuZimbabwe vanosvika 286 madzimambo. Tikaavunganidza kuGweru, tikasanga madzimambo namadzishe. Chibonai zvaitika mukati menyika yenyu, mava nouronga hutsva. Kana tofamba mumatunhu moziva kuti ndihwo umambo hutsva hwavapo, utungamiri hutsva hwavapo. Tikatenderana saizvozvo, asi dunhu nedunhu rina mambo ari ikoko. Tabatanidza madzimambo ose tetavumba Zimbabwe, a unitary state, a united state yeZimbabwe. Inenge yava imwe chete, asi madunhu nedunhu rine vatungamiriri. Tikabona tikataita ichocho izvi, tetapedza kubatanidza zvematongero enyika pamusoro penyika kuvapenyu. Chechipiri, sekutaura kwandakaita musi wa 24 November last year, kuti the voice of the people is the voice of God. The voice of the people is the voice of God. Chinodiwa nevanhu vaMwari pamusoro penyika yavo, chinenge chasungwa nevanhu pamusoro penyika yavo vakavungana vachiwirirana nokudenga chinosungwa saizvozvo. Saka makavona
zvamakaita muna November, makaita mazuva akati kuti kune muchifamba muHarare makawanda zvisina kumboonekwa nekune mamwe matunhu, asi hapana kana crime kana mhosva yakaparwa. Kwakuno runyararo, vanhu vachiwirirana day in and day out. Zvose zvakashamisa pasi rose kuti chinhu chakadai, vanhu vakawanda kudai vangaita zvinhu zvavo peacefully. Saka ndinoti kwamuri samaZimbabweans, God is with you. God loves you. Naizvozvo tikati aiwa tochishuma kunyanyadenga kuti vonai isu sevanhu namadzimambe ari pamusoro penyika ataungana ndokuunganidza vatungamiri vemakereke ese zvawo ari muno muZimbabwe, kubva kumakatolika, mamethodist, maanglican nevedu vamwe vazhinji vandi vose tikaungana tikati imwi ndimi munochengetedza mhuri dzeZimbabwe maererano noupenyu hwamangwana. Ndimi munotirayira kuti tive neupenyu usina mugumo mangwana tinofanira kufamba sei. Ndimi makamirira Jehovha rakumusoro kudenga. Takaunganidza vose tikawirirana kuti chokwadi kana takabatana naMwari anofara. Saka takashuma madzishe, tikashuma vafundisi vedu vose kubatanidza zvepasi nezvokudenga. Tauta saizvozvo tikati sevanhu vari pamusoro penyika tinoda ufumi, toda rifa, toda nhaka. Ko ndivanani vanoshanda mundima yenhaka? These are captains of industry and commerce. Ndokwaonowana varimi, ndokwaonowana maminers, ndokwaonowana tourism, manufacturing, zvose zvinoita kuti upenyu hwedu husumuke. Saka takadana musangano wemunhu wese ane zvokuita nokuita create upfumi mukati menyika. Captains of industry and commerce across the board, across the economic spectrum. Tikasangana navo kuti aiwa kuti nyika yedu ibudirire toda runyararo. Imwi vari muindustry and commerce tiudzei shungu dzenyu kuti hurumende munoda kuti iite chini kuita create environment yokuti mabusiness abudirire, wealth itwe create, upfumi huuye kuvanhu, upfumi huwande. What atmosphere do you want? What environment do you want? Votiudza saizvozvo. Tikawirirana kuti aiwa ndo zvinosungirwa kuita. Tikadana pakarezve ma-vice chancellors, ma-heads ema-higher institutions of learning countrywide, kusangana nesu vatungamiri kune matongerwo enyika ne-captains of industry kuti okay, kwatava kuinda toda development. Saka zvikoro zvedu zvepamusoro zvinofundisa ma-skills, mabasa, ngavafundise mabasa okuti all the products of our universities vanosungirwa kana vabuda mauniversities vopinda mueconomy, vachifita mueconomy, kuti kwete kuti vana vanopedza kumauniversities voshaya mabasa otonotanga kufunda patsva. So we want cooperation between industry and commerce and higher institutions of higher learning. Tadaro tikati hatifaniri kukanganwa kuti independence yedu yakavuya nani. Independence yedu yakavuya, ndisati ndataura ipapo regai zvenditaure kuti Mashonaland West, Mashonaland in 1966 muna April 1966 so zvamabudziwa tatova mumajeri ndo kwakatanga kurira pfuti kuno
kuvarura hondo yepfuti yakatanga kuno. Saka munofanira kuziva kuti imi muri muso werevolution. Hamusungirwi kuva kusazvirova zvifuva kuti the revolution of this country, the first bullets dzakarira kusunungura nyika ino pachitevuka zvakaitika kuno, iko kuno zvakare kuChinoi. Saka hapana anganyora history yeZimbabwe, ye-liberation of Zimbabwe, akasanyora pamusoro penyu imwi veMashonaland West. Saka takati hatichionai ma-war veterans, tikavunganidza ma-war veterans ese, tikataura nawo kuti aiwa kwatava kuenda toda tese tibatane, tisunde tichienda mberi, muchitaurawo shungu dzenyu, isiwo sehurumende tichitaurawo zvatinenge tichiona. Asi tabva ipapo takazoona mayouth ese, ma-students tikaona, people with disabilities takavaona, vezili wako vana Mjibha nana Chimbwido takapedza sonda rapera iri tichiona navo. Now, what you were saying to all these people, tese patamira takuenda mberi. Asi kuenda mberi kwatiri kuita bumbira romutemo wenyika yeZimbabwe unotiwo every 5 years tinosungirwa kutsvaka masimba matsva okutonga. Zvisingarevi kuti tine imwe mwewo kuti masimba angamboenda kumwe, nada. Inongova tsika yokuagadziridza, tichiramba tichingoagadziridza, achingova edu agoramba ari edu, tichitonga tichingotonga. Vanenge vachipikisa vachingotongeka, vachipikisa tichingotonga. Saka naizvozvo nokuwanda kwamakaita uku, madzimambo edu ose ari pano, vokunamata vari pano, vezvikoro vari pano, vokurima vari pano, makorokoza ari pano. Saka ndiwo inonzi Zimbabwe. Handingatauri hangu mbavha, asi everybody ari pano. Namabasa ose atinenge tichiita tiri pano. ZANU-PF musimboti wedu une nhoroondo kwatakabva, patiri nekwatinoinda. Asi murwendo urwu kune vanotsauka vachiwira pasi, sembeu yakakushiwa nemukushi achikusha. Imwe mbeu yakanaka pakanaka, imwe yakaenda pane minzwa pakati chibereka ngechibayiwa-bayiwa. Maji40 achabayiwa, agobayiwa, achingobayiwa. Mbeu yakanaka yeZANU-PF ichingofamba, ichienda mberi, takabatana, tichiwirirana, tichibatsirana, tichitaura kuwirirana norugare norunyararo munyika yokwedu. Iko zvino chatinoendesa mberi, yes, politics, asi taakuti isu economics, the creation of wealth. Tinoda takapiwa na Mwari wedu ma-resources akawanda ari pasi pevhu, akawandisa. Tine nzizi, tine makomo, tine mhuka zvinobhuruka nezvinokambaira zvedu, zvose izvozvo ndezvedu. Takazvipiwa naMwari tisina kukumbira, saka tinozvichengeta zvinhu zvedu. Zvingatiruma, zvingaita sei, ndezvedu. Iko zvino izvi, we are saying, kumakore apfuura aya,
takaita nhamo yakakura tasvika panyaya yevhu. Isu seZANU-PF takaenda kuhondo. Chichemo chikuru was the grievance on our land. Saka patakasungunuka after a bitter war, armed struggle, takati isu aiwa tinofana kuzadzisa chatakaendera kuhondo chokuti titore ivhu redu. Saka takabatanidza ivhu nevanhu, vanhu nevhu ravo. Saka tadaro task yatava nayo ndeyekuti ivhu iri ngarishandiswe. It must be made productive. We must make our agriculture modern. We must modernize our agriculture. We must mechanize our agriculture. Asi toziva kuti nyanga ukapuwa munda, ukapuwapo kurima, asi kana usina kupuwa zvokurimisa nemasimbo okuti urime hazvibudiriri. Zvoda kuti tigadzirise kuti avo vanenge vari kuita mabasa okurima vatsigirwe. Saka muchiona tine maprogramu maviri. Tine program yeCommand Agriculture yatakatangisa about 2.5 years ago. Ndaitungamira iko zvino yakutungamigwa naVice President vachiwenga nana Perenzshiri. Ndo vaakutungamira iyoyo. Tameka sure kuti under that model yeagriculture nyika ino zvakare haichafi yakaita nzara. Tinokuvimbisai kuti kana uchifamba murodhi nzara ichibva nokokoko iwe uchibva nokuno nzara ikangokuti ba yotsauka kuti aiwa handifani kugumana nemunhu weZimbabwe. We shall make sure Zimbabwe again shall never have food insecurity. Nemaprograms edu atiri kuita asi takatsigirwa neprivate sector. Our business people, our business community muno muZimbabwe vakuita understand kuti aiwa kana mabusiness avo kuti asimuke, agriculture inofana kusumuka, mining inofana kusumuka, infrastructure inofana kusumuka. Mwedzi mitanhatu kana minomwe atapinda mu new dispensation muri kungozviona kuti masamba asiyana, migwagwa yakugadzirwa. Kana muHarare mamuna mapotolo munongoona kuti hapana kwafamba wakadai uchashangana vanhu vanogadzira migwagwa. Kuma-rural areas ma-DDF nemagengi akawanda migwagwa iri kugadzirwa, mabridge ari kugadzirwa. Tinoda kuti nyika yedu isimuke. The 20 years yanga asarira sure, tinoda kuti what we say in English leapfrog, kuita jump, tite catch up nemamwe nyika dzakatenderedza nedzimwe nyika vozi ma-developing countries ari muAfrica kana beyond Africa. Zimbabwe must leapfrog and catch up with the rest of developing countries. And to do so, ndo patakati isu nevakomana vangu navasikana, we shall engage and re-engage. The engagement policy inoreva kudai. Engagement, tiri kuti all the nations, nyika dzese dzepasi nema-international organizations vanga vasina vukama nesu kare, tiri kuti kwavari handive novukama asi tichiziva kuti it must be mutual relationship vukama ihwohwo. Then re-engagement inoreva kuti ava vakange vane ukama nesu, vakange vadimbura ukama nesu, tiri kuti aiwa dzokai tite ukama. Kasi musingadi hatikumanikidzii, asi tiri kuti isi musuwo wedu seZimbabwe wakazaruka. Zimbabwe is open for business, for new friends to come and old friends also to come. But those who do not want friendship
You cannot force friendship upon those who do not want. But we're happy kuti aiwa across the board, across the entire world, Zimbabwe is being accepted. Zimbabwe is being received. Zimbabwe is being respected across the board. Nema policies atava nawo okuti aiwa, let us re-engage, let us relate, let us be a member of the international community. So zvazvanga zviri nechakare. Chimwe chandoda kuti muziveko zvino ndechekuti kuseni kuno ndasangana nema farmers, ndikasangana nema miners, ndikasangana nema business people kuno ku Mashonaland West. Now kuti tisimuke, hapana province isina zvayakapiwa naMwari. Hapana province inotiyo isatina chatinacho. Kana iriyo kuno Mashonaland West province inonzi Mashonaland Best nava Ziyambe. Chicha musina. Gold munayo. Diamonds munayo. Copper munayo. Platinum munayo. Chrome munayo. Lithium munayo. Agriculture munayo. Magetsi ari kuno. Saka chinokutadzisai kuti Mashonaland Best ibudirire se province chi. Saka zvatakuita pachinambo chokuti Harare ibhamba zonke zvapera. Takuti isu devolution of power. Masimba bvako Harare tokupai kuno mokone wa moga. Mokone wa moga pana kutendeka kuHarare. Mokone wa moga imwi pachenyu motadza kurima minda iripo. Motadza kurima mbeu tichikupai. Motadza kurima matrakta tichikupai. Motadza kurima mafertilizer tichikupai. Mosa inengeri yenyu. Mosa inengeri yenyu imwi navatungamiriri venyu. Totizve ko kunyayo kuye mining kuno ku Mashonaland West mune migodhi yakawanda iri kuno, imwe yakanguri yavhariwa. Iko zvino izvi munoyemuka kuti ndiri kutenderera takavhura mugodhi yekuShavane, yekuMashava, kuEureka iri kuMash Central I think. Eureka gold mine takavhura. Every day iko zvino izvo ndinouya tichidzokera futi kumasvingo kuvhura imwe. Ku Mat South iri kwakamirira kuti ita sei tivhure migodhi yose. Zvava kufamba hazvisi kwane hurumende aiwa, asi kuti tisimuke. We have said Zimbabwe is open for business. Saka ta create an environment yokuti global capital inofamba munyika dzese ichitsvaka painoona kuti iri safe. Yazoziva kuti kuZimbabwe kuri safe. KuZimbabwe they can come and invest and make money as well as develop. Bring new skills, bring new technology to Zimbabwe. But Zimbabwe will develop. Vakavaka njanji kana vapedza vaindi nayo. Vakavaka dhamu hapana norisumudza kuinda naro. Vakavaka mugwagwa havasumuki kuinda nawo. Vakavaka chikoro hachisumuki kuindwa nacho. Chero chavakwa chinosara chiri muno. And the skills will remain here. So we are saying to our people, kuno kuZimbabwe, let us be recipient. Titambire vaenzi vedu vari kuuya for investment
Nokuti isi pachedu toga hong. We want domestic investment in the country, as it is very limited. Teti chidavo investment inobva kunze, and patakas ndamuna January, I think, no, mna April, takaenda ku China. Taenda ku China ikoko, tikatana Xi Jinping, president wa ikoko. Anzi, murikuda chiko nai vanhu veZimbabwe. Tikati aiwa, zvikwereti zvedu zvamunazvo, zvatinazo kwamuri, tokumbira muzvitore, muvharire mumba iyo, titange patsva. Zvikanzi napresident, granted. Saka chii chamunoda? Zvatakakumbira zvose takapiwa. Hapana chatakakumbira chatisina kupiwa. Zvikwereti zvikanzi toisa parutivi, tozozviona mberi. Takapiwa 1.5 billion kumutsa wange 7 and 8. Ndofunga munoyemuka tichiindako nevatungamiri vandina vava tichinoita ground breaking 1.5 billion US dollars project irikoko. So ndorinobuya ndofunga musi weMonday kana chingani ndadina minister we transport this morning. Tichita ground breaking paHarare International Airport, another 250 something million yatakapiwa zvakare. Tikapiwa zvakare 680 million yokuvaka dhamu rinonzi kunzwi dhamu. Takapiwa mari dzacho. Tikapiwazve mari dzokuvaka new city. Takapiwa mari dzacho. Tikapiwa mari water and sanitation kuti tiite all these projects. Each project inounza mari mukati menyika, inocreate jobs mukati menyika. Saka iko zvino muri kuona kuti every other week pane chatenge tichita. Either ndiri kuita open, zuro ndaka opena Potras, a big complex yange yagara makore namakore kubva 2011, asiko zvino within 6 months takaipedza tikaivhura nezuro zvakare tikavhura Zimbabwe Stock Exchange. Kare kuti utenge mashares pa stock exchange unoenda kuna broker onofila bepa after paper, ofila bepa after paper. Zvava zvakare. Saka nezuro takaisa a new platform yokuti unokwanisa kutenga mashare yako iwe uchiravura uri muna Msengezi. Kana uchirisa ng'ombe uri kuChipinge unotenga mashare pa stock exchange nefoni. Zvava zvitsaivi. This is the Zimbabwe we want. The new Zimbabwe. Zvose izvo zviri kuuya zvakatotanga. Ndoda kupedza nyaya yecommand. Tine command agriculture yandataura, tine presidential input scheme. Kudhara ma-inputs aizobuya muna December ku Christmas kana yatopfuura. Zvasiyana, masamba asiyana. Taakutodistributa iko zvino ma-presidential input support scheme. Iko zvino mvura isati yanaya. Vecommand agriculture vakutanga kuwana zvinhu zvavo iko zvino mvura isati yadini yanaya. To make sure kuti aiwa toda kuti we make sure we must be on time, support our people. Tikaenda ku cotton, tichatsigira cotton yakambeyawira pasi. Iko zvino ise hurumende takwidzidza mutengo wayo wapa 52 cents, I think 52 cents per kg. Tiri kupa zvakare ma-inputs free of charge kana kuri ku cotton. Tinokupa seed, tinokupa chemical, iwe chako kurima. Worima zvako, wotengesa mari ndeyako. Ukada kuisa mpiro ndezvako. Ukada kurovora mudzimai ndezvako. Ukada kutenga chii ndezvako. Ukada kunomwa pandari hapana anokuvhunza, asi oyemuka kuti unofana kuzorima zvakare. Tine iko zvino
maprovince anakufanana ku-agriculture. Maprovince akafana nemat north nemat south ne-part of Midlands, part of Masvingo havana ivhu rakanaka rokurima kana mvura hainai maningi. Saka tine command livestock yakatotanga iyo command livestock takatanga nayo, takatanga kuvarura kuGwanda. PaGwanda ndo patakavarura. Muchaivuka kuti paGwanda musi wa 12 August last year ndo pandakarya zvimwe zvainaka zvandakazo zvakazondiita kuti ndiite airlift kuendesa kuSouth Africa ndanakirwa. Saka ndoko takatanga ikoko kuGwanda tikapa 1660 mombe kuvanhu, kumadzimai nemhuri dzisisina vanotungamirira takavapa. It's just the beginning. We are beginning. Each province tine mari inokwana $10 million inotenga ng'ombe ikoko tichidistributa kuvanhu. Techiti isu the lowest munhu watinopa topa matokazi 3, vamwe topa 5, vamwe tinopa 10. Iwawo kana wapiwa unogara makore 5. Pamakore 5 aya mombe yanenge yabereka kana 3 kana hati tiyabereka 3 zobva kuti yanga iri 1 zodzava 4, asi chikwere chinongwapa 1 yokutanga ndiyo anozobhadhara after 5 years. Saka hapana chimwe chinhu chakanaka saichocho. Svondo rapera iri tatiri kuMatebeleland North ikoko takaita the same thing, asi ng'ombe dziri tine vakomana vedu vari kutenderera vachitenga ng'ombe zvichapararira kuuya kwese kwese, so that we empower the common household, we empower the common family. Nokuti kana mai vakana ng'ombe dzavo tikavapa ng'ombe dziri 5, imwe neimwe ikabereka vana 3 i15. Saka sure kwamakore 5 vanenge vane ng'ombe dzavo 20, 15 dzava dzavo, idzi 5 ndo dzavachabhadhara. Mungaona kupi hurumende yakanaka kudaro? Hakuna. Hallelujah, hallelujah. Saka ndokuona zvakare kuti tinoda kuti vanhu mamusha amene vanoera hove ndava dzavo tiri kupa fish hove anidika dzinopiwa namai muchinguridzo. Wherever there is water une kodzero yokuinda kuministry yewater environment kupiwa mafingerlings akawanda in hundreds of thousands moisa madam. After 6 months or so dzinenge dzakura morongera how to maintain and how to harvest, so that kana kumamisha ikokuku upenyu hwevana vanowana nutrition yakadini yakanaka pavanenge vagere. Kozoti vanenge vachida havo nguruve, poultry, huku kana zviuta tinokutsigirai moita zviuta zvoine huku. Takati veministry yekuagriculture inotungamirwa navaparents shiri, well ndo ministry ikoko, asi kune agriculture, kune water, kune wildlife and so on, kune tourism kwose ikokoko vachitungamirwa ipavapa navachwenga. Techiti isu kana wada kuita zvanda kuita tinokutsigira. Mungati ine group muchida kuita fete ng'ombe, kana moda kutenga ng'ombe dzenyu, kana ihwai, kana ihuku, kana imbuzi, kana chinyi, uyai, come forward. We'll give you, we have a facility, a loan facility yaunopiwa. Of course kaziri huku hadzokupi 5 years kubhadhara. Huku dzinongoti some weeks dzakura. Nokuti sehuku idzi takanzwa kuti kuChina wanda huku dzakawanda zvisingabviri maroadrunner. Saka patakabvunza kuti modangani vakatibudza tikachiko muno munyika tinengani, mai ndokuona kuti nyika dzedu huku dzatinadzo munomu dzinongodliwa masikati 1 day kuChina dzapera. Saka tatiwa nemakambani 3 ari kuHarare ari kungoita basa roku producer roadrunners
Asi toda more and more groups of people vatinokwanisa kutsigira kuti vaite izvozvo izvo. Handidi kupfuura nyaya yefarming ndisina kutaura nyaya yeadha. Kwose kwakune adha muno muZimbabwe takamusidzira adha. Each year adha is growing and growing. Tiri kufinance adha not from government but from public funds and from our PPPs atiri kuita zviri kutifadza. Takatanga nokumusidzira zaGrinda muNorton ikozvo tiri kuvaka imwe plant yakafanana yemuNorton tiri kuvaka kuSgodini kuMatabeleland South. Zvokuti izvozvo izvo kuinda nokuinda each province inenge ine center agriculture where there's production pane center you produce to oisa madryer muprovince imo pacenter wedryer toisa masailo oisa chibage choenda masailo tobvapo toita milling company saizvozvozvo takatopedza the first station takaipedza kuMangwizi kumapisa kuMatabeleland South. We shall go around all the provinces saizvozvo so that we make sure from production, processing and the marketing the entire value chain inofanira kunge iripo kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Ndobva ipapo kuno kuMashonaland Central, Mashonaland West, I'm sorry, kuno kwenye kuMashonaland Central kune nyaya energy, infrastructure development energy. Mune tine Kariba hatina nguva yakareba yapfuvura taita launch 300 megawatts dzakagadzikwa kunoku. Now magetsi acho tainzwa kumwe kwanaenza kuti anongozopfuvura achipfuvura nomuno imwe misha isina magetsi obuya omhanya oenda kumwe and so on and so on. Aiwa magetsi haasi eprovince, magetsi ndeeZimbabwe. Asi we have a program, tine program yokuti iyo currently magetsi atinoda muindustry and commerce it's around 2,500 megawatts. Hatisatava nawo asi nemaprogram atinawo okugadzira magetsi matsva eKariba ndataura, ekuHwanga ndataura 600 megawatts which will come on stream, ekuBatoka Gorge tatine meeting yacho madeko yekuBatoka Gorge takataura napresident counterpart vangu okuZambia valungu tikawirirana. Batoka Gorge again iri kuno kwenyu kunoku kana yabuda inenge ine 2,400 megawatts. So we are so determined, but in 3 years time we should have excess power in Zimbabwe. We would want power to spread in all the rural areas. Zvikoro zvedu, maklinika edu ose, in 2-3 years to come tinofanira kuona kuti tiri kuparadzira magesi pose pose atiri kuvaka iwayaya. So kozoti Zimbabwe ine nyaya yekuti zuva togara chikuva naro solar energy. Tine 3 projects ziripo solar energy. Again, each project in a 100 megawatts. So altogether is another 300 megawatts. So good is at the end of all these projects, when they come on stream, zichinda pa national grid yedu tinenge tavane sufficient power yokuti nyaya load shedding will not be an issue for Zimbabwe. Now, this is the Zimbabwe we want. This is the Zimbabwe we must build. Kuti tivake, we must create an environment yokuti hapana section ye community inoti asara sure. Hapana mazuva akadini apfuura takavhura bank rokutanga ramadzimai, microfinance bank. Madzimai anga achishaya access to money. Vachishaya kuti konzi vachida kuti vaite kaproject kavo kanga vake huku, kanga vake kusona, kanga vakei, whatever project vanonzi tipe security. Vane wana kupi security amai kumusha. Saka tavane bank risingadi that nonsense. Tavane bank rokuti kana amai vakaenda
vachionekwa kuti vane pfungwa dzakarongeka, vane zvavafunga kuti vaite, vanopiwa mari pachena voita project yacho. And the history shows that madzimai anodzora mari. Madzimai are honest, vanoita repay maloans avo, saka tava nebank ravo. Takazovhura rimwe bank again last week, empowerment bank yechidiki. Again, we want our young people to be empowered. Gone are the days when our institutions produce vana vakananga kunotsvaka mabasa. Taakuda kuti vana vanenge vachibuda ma-institutions edu vave vana vanokwanisa kuti vanoungana vari vaviri vari vatatu vari gumi voita project yavo voenda ku-empowerment bank vopiwa mari to begin businesses and create employment and create wealthy. Avo vane zvipo zvokushanda, they are allowed to excel and become millionaires. Hatifanira kuti kana munhu ati amillionaire tomutsamwira, aiwa, kana uchishanda you must be rewarded nokushanda kwaunenge uchiita. Vatisingadi mbavha, pasine corruption. Pasine corruption. We want hard working Zimbabweans. We want a culture of hard work, and the people must be rewarded for their hard work. And this must prevail in a situation of peace and tranquility. And chokwadi maziro kwazo, kana Jehovah anopupura kuti nyika ino runyararo. Hongu tinavo vashomanane vasina mweya wokubatanidza vanhu, vasina mweya worugare, vanongova nomweya vavete vachifamba vanenge vachingofunga mhirizhonga, vanenge vachingofunga kukanganisa, vanenge vachingofunga kumhesva mukono. Tiri kuti kwavari, haiwa hama dzangu, imwe veZANU-PF, tuvanhu twakadaro uto, tumabato itoto uto, kana kavuya kakapfuura pamba penyu, bikira sadza kapfuure. Kangira maputi kaze kapfuure, kana ane nyota mpe mvura yokumwa adini apfuure. Hatidi kurisa navo. We are so big to be worried about these small little groups which go on making noise and noise. They make more noise in the press. That's where they are making noise. Kwete munyika havana chavo. Musi wa 30 July ndio musi wavachaziva kuti nyika ndeyani, nyika ine varidzi. Musangano wakaiswa na Jehovah wehondo akatungamirira musangano hausati warasa musangano wao. Iko zvino Jehovah wehondo akunda vaJehovah worugare. Taakuvaka rugare munyika yedu. Iko zvino izvi zvakare panyaya infrastructure development tine nyaya dzokuvaka migwagwa. Ungaona mugwagwa yako zvonobva muHarare uchienda kwaMutare. We are dualizing that road, not with any foreign joint venture. Tiri kuita sehurumende. However, nokuti tinoda kuita speed up, leapfrog our development in terms of dualization yemigwagwa yedu kana kuita widen migwagwa yedu. Tiri kukumbira makambani anobva kumwe nemari dzavo kuti vavake kubva kuBide Bridge Chirundu highway, Bide Bridge Masvingo Harare Chirundu, Bide Bridge Bulawayo Victoria Falls. Tiri kuvaka zvakare ndofunga makanzwa nyaya yekukazungula. Kukazungula uku pane kuwirirana kwakaitwa nenyika nhatu, nyika yedu yeZimbabwe nenyika yeZambia nenyika yeBotswana, kuvaka bridge rimwe kukazungula, nokuti bridge repa Victoria Falls redu riyairi harikwanisi kutakura zvinhu zvakanyanya kurema. Saka kune bridge riri kuvakwa kukazungula renyika nhatu idzi. Asi nemaererano nekuti pazvakange zvichiitika izvi, Zimbabwe neZambia neBotswana
papasina kunyasa kuwirirana. KuZambia uko kwakuna vamwana wasa, kuBotswana the former president Lieutenant General Ian Khama kuroti atina Mugabe varume vari vatatu vavo vanga vasingazvizidzani zvakakwana. Saka papasina bridge yakaguma rovakwa nenyika mbiri, Zambia neBotswana. Asi patakazongova this new dispensation tikaindako zvakatora 7 minutes kugadzirisa nyaya tava kuwirirana. Bridge rava reduvo iro rekukazungura rava reZambia, rava reZimbabwe, rava reBotswana. Saka munoona kuti navavakidzani vedu vose tikufamba navo zvakanaka. Pane nyaya yanda kuti tare zvakare panyaya coal methane CBM. Iyo coal kwatinokwanisa kuti wane fertilizer yedu nemafuta ekufambisa diesel nepetrol. Taziva kuti zvino tine coal inoita izvozvi iri kuma North yakawandisa. Tiri pakati pokutaura namakambani okuti aite izvozvo. Sure kwemakore 4 kana 5 nemakambani iwaya tinenge takuproduce fertilizer yedu, hatichatsvaki fertilizer kubva kune dzimwe nyika. Tinenge tava kuproduce mafuels yedu up to about 8 million barrels a year. Kubva ikoko nyika ino inongoshandisa about 5 million. Saka tichitatiwa neextra. So all these projects unovona kuti ZANU-PF iri kuronga development, haisi kuronga disruption, haisi kuronga demonstration. Tiri kuronga development kumeka sure kuti Zimbabwe yaenda mberi. Zimbabwe becomes a new jewel, a jewel of Africa, where everybody shall rush to Zimbabwe. Ichadzoka nguva yekuti Zimbabwe again shall be a shining star on the continent. And for that to happen, it is ourselves together, working together, peacefully, united as a people, but under the banner of ZANU-PF, under our national flag yedu yeZANU-PF inotibatanidza. Our national anthem yatinoimba inotibatanidza. Ndo patoti isu samaZimbabweans, our flag shall fly and fly. Our anthem we shall sing ourselves. Generations to come shall sing that song. Our Zimbabwe shall remain our Zimbabwe. Ndiri kunzwa tumwe tukomana tiri kuti tawada kuzochinja zita reZimbabwe. Amene twada kuti inzi ani. Asi Zimbabwe shall remain Zimbabwe. It is our Zimbabwe. Vanorota varambidzwi. Hapana anokwanisa kuvaka jurawall yokurota kuti nusarota. Marota anongofamba pane jurawall nepasina. Saka kurota hakurambidzwi. Asi reality will remain reality. Zimbabwe will remain Zimbabwe. Tinoda zvakare iko zvino ukatarira muHarare nemamadhorobha atinawo, housing is a problem. Kune vanhu vanongovaka chero pavada kuvaka vanongovaka hapana mugwagwa, hapana mvura, hapana toilet system, hakuna zvose izvozvo. Aiwa, that is a thing of the past. Ndo zvaitwa neG40 izvozvo zvakapera. Now, my land barons, you are warned. Tine commission of inquiry irikuita izvozvo. The preliminary report yaunza so far. Ndavanawo mazita emaland barons akati kuti haisati yapedza kuenda mberi. Kana vapedza agesa kutaura kwandakaita gore riya mwedzi uya rakati vakabisa mari muno munyika vachiindisa kunze, ndokupai 3 months kuti mudzore mari idzodzo. Kana mukasadzora ndichataura ndakazadzisa izvozvo. So far
last time yandaitawa nagovernor taatava ne$850 million yakadzoka yakanga yabuda kunze yakadzoka mukati nenyaya iyoyoyo. Saka tiri kuti isu kumaland barons zvandakataura kuna ava ndo zvichauya kwamuri kana mazuva achaakwana. Saka we also now want kuti katovaka dzimba dzedu tisaramba tichingovaka tichipararira. It is time now to think for the future. We must also build up tichipinda kumusoro muspace so that we don't just continue going tichipararira pasi apa. We want modern buildings. All the modern countries, developed countries, vanovaka vachinda kumusoro uda space. Ndo zvatinofarira izvozvo, ndo zvatichaita muno muZimbabwe. We are going for that. We are making sure kuti ma VTC, vocational training centers zedu countrywide, tiri kuita vamp nokuapa ma new equipment, nokuapa new skills kuitira kuti aiwa vashande nokusumudzira nyika yedu. Right, ndoda kupedzisira ndichitaura the electoral process. Tinema foreign election observer missions who have come into our country. Ndiri kuti kwamuri Zimbabweans, we are a peaceful people. We want a non-violent election campaign. We want a peaceful process of our elections. We want a transparent and a credible election. This we can achieve. This we have achieved. Up to now, we are campaigning. Hapana kana imwe party inorambidzwa kukampena. Vari kukampena kuinda kwavanoda ma-leaders iko zvinei 23. Ini ndiripowo ipapo. Umwe naumwe anopiwa nguva yokurotomokawo zvake paTV. Zvose izvozvo tiri kuti aiwa mafuta. Unobva wavona kuti iyi ndiyo inonzi the new dispensation in a democratic space for all political leanings in our country. Saka ma-observers dupaanouya achifamba atambirei with warm heart, with warm hands. Toda kuti vazive kuti we have nothing to hide, we are transparent, we are winning these elections through the ballot box. Tinowina ma-elections are hands down. A thunderous victory for ZANU-PF is in the waiting. Tofana kutogarira celebrations iko zvino tatotaririra kuti ma-celebrations edu tinoaita sei nokuti tiri kuona kuti aiwa ZANU-PF chero kwawainda chero ukangobaya munhu wako pamepe eZimbabwe ukaenda ikoko unowana ZANU-PF iriko, ukaenda kumadekero ZANU-PF iriko, ukaenda kumabvazuva ZANU-PF iriko, ukaenda kumadekero kumavozanyemba kuchamhembe ZANU-PF iriko, ukaenda kumadiki ZANU-PF vanayo, ukaenda kuchembere mudzimba ZANU-PF vanoiziva. Saka hapana muno muZimbabwe paungafamba ukashaya ZANU-PF. Victory is certain. Victory is certain. Tese takadai tangomira mabiko. Asi musi wacho musi wa July 30 ndiri kuti kwamuri mose together jam kuinda kunovota, jam kuinda kunovota. Together we will rebuild our nation. Together we will build a new prosperous Zimbabwe for all, for better jobs, better accommodation, better life for ourselves, for our children, and for posterity. Vana vedu vachavuya, zvizukuru zvedu zvigotaura kuti hongo vana mukoma naanasisi vedu vakatungamira vakatigadzirira nhaka isingaperi, nhaka isingavori, nhaka yokuti maZimbabweans anofamba akasumudza musoro achiti ini I am a Zimbabwean, I am a master of my destiny, I am a master of where I want to go. I determine the direction, I determine the pace of development because
I am a patriotic Zimbabwean. Pamberi neZANU-PF. Pamberi neZANU-PF. Pamberi nokubatana. Pamberi nokubatana. Pamberi nokuwina my elections. Pamberi nokuwina my elections. Viva ZANU-PF. Viva! Viva ZANU-PF. Viva! Viva ZANU-PF. Viva! Amandla. Nawethu! Amandla. Nawethu! Amandla. Nawethu! Pamberi nokubatana. Pamberi! Pamberi nokubatana. Pamberi neZANU-PF. Pamberi neMasholand West. Pamberi! Pamberi neMasholand Best. Pamberi! Pamberi nokuwina my elections. Pamberi! Pasi nemandu. Pasi! Pasi nemandu. Pasi. Pamberi nokubatana. Pamberi. Pasi nemandu. Pasi! I thank you. Mawoko Mdenga! Mawoko Mdenga! Mawoko Mdenga! Mawoko Mdenga! Ngatigaredu pasi mawoko Mdenga! Handei! Kwa kwa kwa! Kwa kwa kwa! Kwa! Zvakare! Kwa kwa kwa! Kwa kwa kwa! Kwa! Chikwangu! Chikwangu! Mururu na Muridzo! Ngatigaredu pasi tisingapedzi nguva tese tazvinzwa mashoko anodakadza ewisdom tonovhota musi wa30 taakushedza seneta chief Dandawa vauye pano vazotenda kuti machifi vatende kuda kuti tiwane assurance rema-election. Mambo svika ehenyu baba seneta Mambo, muye muzotitendera zvataurwa nemukuru wenyika. Mambo vari kuuya, maita henyu Mambo. Pamusoro vabereki mese makunda kuti munge muri pano. Ini ndinotenda unongo yandapiwa. Dare ragara rakudzwa kare saka ndakungotaura. Zvimwe ndichaita unge ndichatidzokeradzo asi president vabata zvose zvokuti hapana chavasiya. Asi ndichataurawo kuti vazive kuti kumusha kwatabva zvavanotivimbisa president nezvavanotumira maministers neutumwa hwavo kuti zviri kusvika kumusha. Mashoko angu ekutanga president ofunga Mambo bata maererano nenyaya yerunyararo. Zveshuwa kana kumusha kwatabva handisati ndamboona ma-elections akadai madzimambo tiri kukurukura. Nokuda kuti makare kare ma-elections ese mamwe anga achiitika kubva patapinda muindependence. Kwakuine dambudziko, kwakusina runyararo. Asi pamafambisa shoko rerunyararo president, kumusha ma-elections vanhu vari kuita mabasa avo zvakanaka, vari kukambena zvakanaka, kune runyararo, hakuna kana dambudziko. Koitawo kwatiriwo madzimambo. Madzimambo vari kutenda zvikuru president pamota dzamakavapa dzokufambisa. Vamwe vanga vatove nedambudziko rekuti kufamba kwako akunetsa. Asi makativimbisa mukati mota dziri kuuya zvoshuwa. Vamwe vanadzo asi vamwewo havasati toziva zvedu kuti dziripo. Mapresidential inputs aripo. Takatosondoresera topera here vanhu vari kutoora. Kune dzimwe nzvimbo asati wasvika. Kozoita chimwe chichemo chabva kumadzimambo president maererano nenyaya yeminda. Mamwe madzimambo havasati vawana minda. Vamwe vanayo minda yacho. Maofa leta vanawo. Asi hapasi kugarika pamunda pacho ipapo. Saka taikumbira kuti vabatsirike kuitira kuti vakwanise kuita farming yakanaka. Kozoitawo kana pachirongwa chedaising. Dzadzine shuro yekuti vaonewo pekuti vaendewo vanogara vachirimawo ipapo. Kuti command farming ikwanise kuvashandirawo zvakanaka. President, izvi zvinhu zvakutondinetsawo asi ndaita rombo rakanaka ndakwanisa kusangana nemi president. Kunzvimbo kwangu neumambo hwakungonyuka. Kuna mambo akaappointwa kunzvimbo kwangu. Tamadzimambo mairi.
asi handisati ndazviona kuti bhusi imwe chete nepfekewa here nemakumbo 2. Saka ndaikumbira kuti mutibatsirwo ipapo nokuti nzvimbo imwe chete haigona kuti ite madzimambo mairi. Chekupedzesera, sezvo zvichinzi zvagara zvotaurwa president, madzimambo vandivimbisa 100% votes musi wa30 July. Saka tiri kutarisira resounding victory chaiyo president. Ndataura maShowest ese chinzwa. Saka ndinovimba musi wa30 July vanhu vese vachangomukira kunovhotsa muchazviona mega kuti aiwa maShowest iripo. Nenguva yandapiwa ndinokutendai mese makunda kuti munge muri pano kuti tizvinzwire zvese zvamauya nazvo zvamatwinzira president. Ndatenda zvo. Maita enyu mambo. Mawaka mudenga titende mambo. Mawaka mudenga handei. Kwa. Zvakare. Kwa. Chikwengu. Mururu nemuridzo. Takupa Honorable Vice President chimuti chatakabata ichi. Pamsoroi, Comrade President. Pamsoroi mose, ma comrades muri pano. Chando chapenga kuno kuMashonaland West, Mashonaland Best. Asi tinoda kuti kurimwe gorosi rivepo, mvura igonaya. Saka President vedu vapa masora giza kuna mambo woga kuti vagogeza mvura inopisa, ndiko kuti vagotonga zvakanaka nekuchengetedza ivhu redu nenzira yatinoda tose. Aiwa, tibatsirei kutenda kuna president chipo chavapa kumadzimambo. Mawoko mudenga. Madzimambo apiwa zvipo zvokuti vageze mvura inopisa. Handei. Kwa. Zvakare. Kwa. Chikwengu. Pasine mandu. Mazvita. Regai ndichishedza chairman veprovince. Vane mashoko avainawo. Notenda pisi. I'm sorry, Your Excellency. Pamberi neZANU-PF. Pasine mandu. Pamsoroi, Your Excellency. Pamsoroi VP vedu nengo dzedu dze Politburo. Province yenyu yeMashonaland West yafadzwa nekuuya kwamaita kuzosangana nemhuri yenyu. Saka admin district yedu yekuHurungwe ndobva yati tiri kuda kubvisa mombe 2 on behalf of the whole province dzekupa president. Saka ticharonga naPA kuti dzinge dzichitakurwa tozodziunza kwamuri. Tinotenda nechido chamaita kuya kuzotaura nemhuri yenyu. Tatenda. Maita yenyu DJ takukumbira vakuru. Anzina chairman amsimuki musina kunamata. Vamboti namatira vaya. Manyai. Chairman mushoga une mtemo. Kunotanza msimuki musina kunamata. Manyai. Ende chef rinotori candidate irori remuchinhoi. Ngatichorei huso tinamati mutsvene wakarurama nezita raJesu. Tinodzoka pamberi pechigaro chenyu chenyasha zhinji tichitaura Baba kubata kwenyu kune vakusumuka mutsvene wakarurama. Ndinongoti tungamirai vakuru vedu, tungamirai president wedu, tungamirai vakuru vedu venyika ino yeZimbabwe pavakufamba vechibva muguta rino reChinhoi
ivai munongofamba nawo tinongotaura nyasha dzerwendo kunyange kune Yesu tauya tinongoti Baba tungamirai tose takudzoka kunzvimbo dzatabva tinongotaura kuropafadza kwenyu tinongotaura kurwirwa kwenyu mimigwagwa nezita raJesu tanamata amen. Masvitei tese ngatigarei pasi kana vakuru vakusimuka please maita henyu nokuteerera. Niñe,